Naimi saka vana vatozongobuda vakasiya vasina kutenga chingwa chandavati vatenge. Mukati havashure here naimi vana inga zvakaoma. Yesaya bhoye repadhenapa yapindira kangirozi yehondo handikechemeche handimechekeche kichikichi. Naiwa inoiziyeko yauri kuita iyi? Ye? Inoiziye chinyi yawafumira kuita pamba pangu panapa? Pakaipa mai madokwana iteka ndipinde inazimaiziya ndombozvidereni zvokugariswa panze. Mahwani mai madoko muri kumbowacha-wacha zvenyu handiti? Ndiri kuwacha-wacha. Uri kudei chikombera sawiro wako unoziva kuti haapo pano. Manje mukada kutondiitira dzunguka ndozvisiya izvika izvi mukasara muchitaura mega. Ndira kutokuimbira yaka yaitika kwandiri kubva uko. Hamuna here maporona mudheni menyu mundimboenda ndichitsengerera-tsengerera ka? Zvakaoma. Zvachikombera here asikana? Kwaitika iko? Pane kamwana kayaka kekundiramba madhezi ayaye kachitonditi chikombera remutoriro hechichi apa kanga kasina kana kutombonaka futi. Kaita seiko? Asikazokubvuma kani? Ndakaona uko kauko. Ndakutokatoko muzukuru wagwani kakutotanga zvako zvekutonditaurira zvemasokisi akaboka. Ndakati get away baya muzukuru handakana basa newe waiziya. Inga zvakaoma. Ko baba ushomola hauna kumbovaona here kwavabva nako? Handitambe nematsaga inamai kana muchinge mazogara. Satani wacho makambodya naye sadza kumba kwenyere zvamuri kuti chichi. Iwewe shamwari ka. Nyaya dzako idzi handingambodzigoneni. Chitaura zvavafambira chaizvo manje ndiite basa rangu hangu ini. Seko muchidada naye amai mimi. Ko munhu aakurambidzwa here kudarika achingocheka-cheka maiziya. Ko madoko aripi? Aenda kuchikoro zvemwana wangu. Anogona muklasi akasiyana newe wakaperera grade 3 first term musi wekuvhura apa pabreak futi. Uya mufana uya yakauya hatitomborina kana zera naye muhombe uye. Saka mabikeko naye amai madoko. Iwe zvandabika zvinei newe? Ndabika zvekudya nemwana wangu kwete zverokesheni rese. Nguva yenzara maitiseka apa muchiti hatina kurongeka. Saka maakudei manje mulife medu. Ambuya vakawa. Nhasi vanongorineka mukadzungu-dzungu kavainako so. Ndichatsovapinda nepiko naye ambuya. Ima ambuya mimi kaimi ndatoona kuti zvekutandara nenyika hamusi kana kutomboda saka mubatsirikemi. Regedzai nditi dhaa zvangu ka. Hamuna mvura yekunwa here mumbondipa ndimbodai nekudai maiziya. Okay, mira ndinokutorera. Yezvo, koraenda kupiko benziri. Asanga atokangana kuti akumbira mvura kani. Inga zvakaoma naye masikana. Regai ndiite basa rangu zvangu iri. Iwe chikombera, waiwanepi poto iyi? Mikure mani zviregei zvika izvi ndiri kubva kunopanda maiziya. Kunopanda? Kupi ikoko naye chikombera? Waiwanepi poto iyi naye chikombera? Mumbori nei mupoto imomumu? Zvamwari chaizvo ka. Handisi kutomboketa kuti mupoto umuneika umu. But kodhingi nemweya wandiri kunzwaka. Anofanira kunge ari mazondo emombe chaiyo nekuti simero yemazondo emombe ini ndinoiketa maiziya. Chikombera, usade kundifadza nenhema iwe. Unoziva here kuti since my coming back from Australia ka, handisati ndambodyawo mazondo ka. I miss home food vakomana. Ane 6 gani here mazondo aya? Kule mani inga ndakutaurira wani zvakanaka nerudo rwaMwari ka. Zvine tsitsi nerunyararo kuti ina handisi kana kutombokita zviri mupoto mukwamu. Asi chandiri ngoziya ndechekuti nhasi ka, aiwa nhasi ndichanakirwa ndigonanza zvigunwe maiziya. Heka, saka what are we waiting for here? Open the pot, let's eat sha. Iwe indava kanoida usaiza gete wewe ndinokukanganwa izvozvi zvekudya kuita sei kwachona. Uda kudya investment here mudhara iwewe. Inda wakapusa so. Investment? Iwe, wakupengerewe. Mazondo anogoita investment pakudi kwachona. Ukwane iwe. Kule mana hamuna kana njere dzebusiness maiziya ka. Ndosaka makaenda kuBangladesh kwemakore akawanda stereka uko. Mukangodzoka muri musemu level nana chikombera maiziya. Muri kuona nyama iyi kule mani kaindi kutongogaya kuenda naye pabhaleki maiziya ka. Handiti munoziya here kuti zvidhakwa zvinofarira kasautela maiziya nekataipi kanovavira kaikai. Ndotongoti $4 for 4 maiziya ka. Asingade ngaende anobikirwa nambuya vake maiketa. Hezvo. Ko kana watengesa mazondo iwayaya, wozoita sei manje? Obviously zeno rati dhapa side pipe waiziya. Ndiva ndananga zayo mwaiketa kandakanoita sei. Ndakanotenga kreti rangu remazandanda waiketa ndakanoabhoilisa pedu paipai. Ndiva ndati dhanawo paroboti waiketa ka. Ndikangoona kuchuya mota chete waiziya ndiva ndanyepedzera kutsvedza paipai. Ndakanochema wangu ndichinyepedzera kunzwisa tsitsika. Vanhu vobva vatanga kutondipa mari waiketa. Pazuva ndogona kutokesha out kana $40 waiziya. Vakomanaka. Alright, chinipowo zvangu kana 1 zondo ndidye chikombera. Iwe geta away wako mugengeyo wazvinzwa ka. Ndotora supu ika unosimbise musana waiziya. Kwema hamuna kukura muchidya midzi kai mimi.
Zvakaoma asikana. Mabhonzo akaora kaaya takapuwa kumayadhi. Ndanga ndichitobikira tondoringa imbwa yababa Shomole. Zvino ndazongoona poto yacho pasisina pamoto. Apa chikombera abva pano ndopandasara ndichiishaya. Apa poto yacho ndoiye yekuitirwa tsvina nawo Shomole kuseri kwemba ndikazomurova. Handina kutombonyatsoisuka inasikana. Ndatozongoidzumburudza ndichibva ndaisa mabhonzo iwayo. Yowe, poto yese mabhonzo akaora iwayo. Neidzo honye dzese dzere nayasikana. Inga ane zvindi naimi. Kwa hiyo ndove yawo Shomole yanga iri mpoto imomo nayasikana. Ndamutya ini chikombera. Siyai zvakadaro asikana, musuna akadondivhara $250 yese, ibenzi riya. Mheno ikoko. Zvese mabhonzo iwayo nepoto yacho ina handinei nazvo ini. Ngaatore hake. Zvakaoma rume iyi apa ndatozviitira ka2. Apa katoke chi3 futera kumana. Zvakaoma. Iwe, nyarara uko. Ndiwo wakonzeresa zvese izvozvi iwewe. Stupid yemunhu. Doctor, please bring me another pampaka. This one randakapfeka iri izisoga. Kana ndafa kule kamuchengeto kashamwari dzangu dzese maiziya. Shut up uko. Ifa zvako hauna kana basa wewe. Ingoni nyama inonaka iri fresh inotengeswa wano kwa magumbo uko. Iwe wakutidyisa zvemabhonzo zvakaora. Uri useless yemunhu iwe chikombera. Zvaendwa apa saka pakutoda kachigwa mupinyu kule mani chekuti mivigwe nacho apa. Nyarara uko. Kwewewe una here mwana wachona. Nesi, ndazviitira futini. Tsitsi dzenyu baba ngadziburuke, kukuda kwenyu baba ngakuitwe. Mukutaseko ma-elders, ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe mutitsigira. Turi kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Meziya, Komagumbo Butchery, and Ayugulenora Ape Specimen Shops. Munotenga Komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama Komagumbo nango msiri Zimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoin membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa join membership yedu for as little as $4 per month. Ndatu yamune masupporta isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigatsira ma special videos anoonekwa nemembers yedu ku YouTube chete. Ku Facebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neyamana.